Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuona kwa makaita mazuva mashoma apfuura takaenda kushavarunzi uko kwatakasweta nhoroondo navachihera vatingatikana kuti dundwi vari kugara nambuya neanda. Nyaya makainzwa, asi pazuva ranhasi tati aiwa regai titsvage amai vemwana, amai inyangobereka, tinyatsonzwa nhoroondo yemwana kana kuti mwana akakura sei, zvii zvavakaona mukati meupenyu hwemwana zvavanofungidzira kuti aiwa izvi zviri pamwana uyu hazvisiri izvo, zvichida nhoroondo yatakaudzwa navachera vakawanda mune mamubvunzo muchiti amai vemwana vari kupi, amai vemwana vari kupi. Sekuziva kwamunoita mazuva ese tiri pano paZim News Beat TV. Chamunongoita chete mimi is to click that button rakanzi subscribe. Izvi zvinoita kuti every time patinoisa dzimwe nhoroondo dzakaita senyaya yatoda kutaura nezvayo pazuva ranhasi munobva mawana notification. Mawana notification iyoyo tinokurudzira zvakare kuti sheai nehama dzenyu neshamwari kuitira zvakare kuti vasarasikirwe. Sekutaura kwandaita nhasi hatisi kuchavarunzi asi tauya kuchitungwiza kuti tizotaura namai vemwana tinzwe kuti mwana akakura sei. Vanzvadzi makadi zvenyu? Tiripo makadini. Tiripo kuri sei kuno kuchitungwiza? Kuchitungwiza kuno kuri nani. Naro zuva? Tinaro zvishoma nezvishoma. Handitika. Aiwa tinotenda. Munhu wandikutaura naye zita anonzi ani? Munhu wandikutaura naye anonzi Chioniso Mhande. Chioniso Mhande. Achibva kuHurungwe. Kunonzi kuSvipani. Handiti. Mutupo ndiani? Shumba. Shumba. Handitika. Aiwa ndiri mukanya ana Shumba vazukuru vangu saka mwenyu mutoti sekuru. Handitika. Aiwa tinotenda. Mazuva apfuura ayo vanzvadzi ndakanga ndiri kushavarunzi ndikuita mukana kandorombo rakanaka rekuona homwe yambuya neanda. Ndoda kuti mutaurire tichitanga kuti mwana ari kugara pashavarunzi ndewenyu here? Hongu ndewangu. Anonzi ani? Anonzi Privilege. Privilege. Handiti ane makore mangani? Iko zvino akatena 12 years muzuva 14 May. 14 May. Mhuri yenyu yakakura sei? Mhuri yangu? Mhuri yangu ndine vana sofa vanoti vangu chaivo 3. Vanoti Karen, Privi, Priska. Handiti. Mukuru ndeupi apa pavatata? Mukuru ndari kuna mbuya vacho. Ari kuna mbuya vacho. Saka Privi ndewechi namba chi? Number 2. Handiti. Privi akakura sei? Privi mukuru akaita ndingatidzoke kumashure mbichana. Ndingoti ndakabva kunoko ndine nhumbu yaPrivi ndichienda kuSouth Africa. Ndobva ndandomusunungukira kuSouth Africa. Asi chakandikachamadza nokundinetsa ndiri kuSouth Africa chinhu 1. Handina kuiswa ward yemablack, ndakanoiswa muward yevarungu. Chipatara chipi ichocho? Tembisa. Okay. Ndaenda kutembisa ndasununguka pakauya murungu. Ndobva ati ari kuda mwana wangu kuenda naye kuAmerica achangozvarwa. Okay. Ndobva ndati handikwanisi kuti ndiite sei ndikupe mwana wangu. Zvikanzi no, ini ndokwanisawo kupa zvese zvauri kuda, even dzimba, mabhazi, mota, everything zvauri kuda. Kana uchida ndikutengera ndege ndokutengera. Murungu achitaura. Apo ranga riri dhei iroro randasununguka ndora ndaiudzwa izvozvo nomurungu iyeye. Saka akadzoka futi achibva ataura. Saka dhei rechi2 ndora ndakaona kuti murungu yari serious, ndogona kubirwa mwana. Saka ndingaiti sei? Saka pakabva pauya mumwe doctor wemunhu mutema asi ainzi ndiwe kuZambia. Ndobva uya ndobva ndamutsanangurira nawo yacho. Ndobva ati iya varungu vanogona kuzviita, unogona kubirwa mwana. But tachifanira kuti tikudhischarge mangwana, but hazvichakwanisi kuti tikudhischarge mangwana. Wakufanira kuti nhasi indi time yandinongouya ndo time yandiri kukuburitsa. Maburitsiro handichakuita, handisi kuzosaina makadhi.
uchangobuda semunhu ari kungobuda kungoenda notenga kana zvokudya ubva watodi watoenda zvishwa akadzoka kwamapasi 1 ndobva angonditi chioniso zvakanzi tora mwana wako ndobva ndatora mwana ndobva ndambasvika ndatora bhegi rangu ndatora bhegi rangu ndakutyira zvikanzi ubude neapo ndobva ndabuda nedhoo rekuseri ndichitobuda ndobva ndatongobuda ndobva ndatoenda ndichingosvika ndobva ndatopinda mutaxi ndobva ndatoenda ndobva ndatoenda kumba. Alright, mirai baba takunomba murungu achiti ndiruda mwana ende ndokupa zvese zvaunoda aiti ari kumudii achitaura aiti mwana is an angel. Okay. Akanditi angel. Saka ndongezoziva kuti aida kuedza kuti kudii paiti angel. Saka kana amutora ozoita sei ayanga haana kutaura kuti ndozoita sei ani ndiri kuda kungomuchengeta kungogara naye because ane mablessings akawandisa paari. Okay. Saka imwe brief mukufamba netsoka shuwa mukarambe ndege vana kamaita mumwe kana zvasingagoni ipapo zvasingatoiti kuti mwana wangu atorwa nemucheni zvasingakwanisi kwani matengeserane hani pabuda mari zviri nani kufamba netsoka asi vana wangu vakakwana handitika ndokubuda ndobva manopinda mutaxi vanopinda mutaxi saka vanhu vakatozoshamisika vachitonoona ndichisvika chiti tanchiti tiuye kuzokutora mangwana bhosi atakafonwa kunzi mangwana vanangotaya ndazvongonzi nhasi itobuda sikandaura handina zvakawanda zvandakataura navo ndokuzodzoka kuno kuzimbabwe ndakamboti garei saka ndagara ndakadzokera ndichienda ku10 days ndibva ndasvika ndichida kuti ndinotora bhosi anga asina kudhindirwa kadhi rari ndichida kunoti ndinotora kadhi rake ndibva vasvika ndikasvikirana futi nemurungu upi murungu uyawe ipo pachipatara ideo pachipatara handizive kuti okay ndibva nditi mwana ndamufarira saka ini ndandagara ndangomaka fesi yake kuti ndo munhu uya ndipo ndangangona kuti apa kuti ndichanyogara panapa zvichadi zvichaiti ndibva ndangodisappear ndibva ndadzokera kumba ndibva ndatoenda kumba. Kadhi rakanga radhindo kadhi ranga risina okay ndibva ndanogara naye kupi kumba ndibva ndauya naye kuno kuzimbabwe ndibva ndinoenda naye kuchipatara chekunoku maemergency clinic yenyaya paasvikotanga kubaiwa majekiseni ake chibaiwa majekiseni ake svika amu 5 years asvika 5 years ndichiri kulocation sandauya kunoku akangomuka maseni ndibva angoti mama ndibva ndati zvikanzi mama muudze landlord wenyu nhasi kuti ndozuva ari kupedzisira kumupa mari yerent ndakuchikupai pekugara ndini ndomazwi mahombe andakasangana nawo ane 5 years akatanga kuburitsa saka handina kuzviisa mupfungwa makangoti vana mwana akona kuti kana amai ndokutengerai mota yamuri kuona iri kupfuura iyo mukati zvadaro zuva iroro handina kudoka ndakatuma raundi 5 ndibva ndati arigai ndiendechi mashops pauriyadzo ndinotenga muriwo ndakasangana nemumwe murume apo ndasanda kutomuziva ndakatosunga kuzomuziva through ndasangana naye ndibva ndokuti makadii amai ndibva ndatipa makadiwa ndibva nditi amai hamusi kuda pekugara here ndinoda kuti mhuri yenyu ione pekuita sei pekugara ndibva ndati saka ndakamutarisa zvokuti unonge uchijaja munhu pima munhu ndibva ndonati angandipepa kugara neono kumastenzi hazvishuwa ndida kutaura chikoto mberi mwana ndakazvishora ndobva ati ambe ndiri kukumbirawo nhamba dzenyu saka ini pfungwa dzangu dzakamhanya pakuti ndozvoita varume vanenge vachida vakadzi but haisiriyo pfungwa yangachi yanga anayo ndibva ndamupa nhamba dzokunyepa ndafamba ndadarika sepagedha ndobva ndacheka ndibva ndati sori yenyu nhamba dzandakupai hadzisiridzo regai ndikupei chaidzo ndobva ndachiwapa nhamba chaidzo ndobva vadzipipa ndobva ona dzichiita sei dzichirira ndobva vati auraiti ndobva vaenda ndobva kondinya nerwendo rwangu
Saka ndakondinya pepe nerwendo ruyari ndakabva ndaenda nditenga muriwo ndibva ndadzoka ndadzoka ndibva ndabika muriwo ndibva ndapedza ndibabika sadza ndapedza ndibva kuti chikafu ndibva vadya mangwana acho makusenda muka kuma 3 ndibva ndaita duty ndibva ndapedza ndibva ndabika kuma 9 ndibva ndati arigeni ngozorora ndiri pamubhedhi ndibva ndangozorora ndine mbama yandakarohwa yandisinganzwisi kuti mbama iyoyo yakabva nekupi kana chii chakaitika handizivi ndakarohwa mbama zvikanzi saka uri kureva kuti iwewe ndakutsvagira pekugara wakuramba kuti uende ikoko izwi manje ramuri kunzwa izwi randiri kunzwa but handita semunhu wacho hapana mwana akarara saka chichi kuti ndibva ndamuka ndichibata foni yangu kudai so ndikanotasa foni yangu ndibva ndaona nhamba yemunhu uya uya itori pamusoro but ndandataura nevanhu vakawanda but zvakandichamisa ndikuti nhamba yeyapachi pamusoro yapamusoro ndichimufonera ndobva ati ambuya muri papi ndibva ndatoti ndiri kumbaza ndasumuka zvikanzi itokwira muye pa10 off ndikuratidze ichi nzvimbo yenyu yekugara ndibva ndatobuda paipai ndibva ndatomhanya pabus stop ndibva ndaita sei ndibva ndakwira kombi ndibva ndaburukira pa10 off apo ndibva ndatofona paipai ndikati ndasvika pa10 off muripi mutofamba sei zvikanzi amirai ndiende kutorei zveshuwa murume yakauya ndibva asvika ndibva anditora paipai ndibva tanga kufamba achindiratidza maspace enzvimbo ndikatangira kurodhuku ndichiramba akanditi apa ndoti kwete apa siripo akanditi apa ndoti kwete apa siripo kuti wange pane munhu ari kunditi chi hausati waita sei wasvika pauri kuenda zvikanzi manje uku kusango kumberi kwesoko hakuna kana munhu atagara ikoko ndibva ndati kusango ndikwandiri kutoda ndoda kutogara kusango ikoko vanhu vachazoya chi kusango ikoko vachaziteera inei ndibva tafamba ndibva vanditi tokuisai apa ndibva ndati no zvikanzi panapa ndibva ndati yes zvikanzi panapa ndikati zvikanzi muneshuwa ndikati zvikanzi achitarisaka dzimba dzanga dziri kumusoro kurodhuku kwese kuno kuranga riri sango zvikanzi saka mazvipira kugara kuno kumega ndikati vanhu vachatevera zveshuwa ndakaratidzwa pano ndikaroerwa mapega angu zvakanaka ndikapedza ndikatotsvaga vakomana kutara uko vakauya vakakura vakapedza ndikati alright kandauda zvidhina ndichaita sei ndichakutsvagai mondroera zvidhina ndibva ndatodzokera kumba pepe ndibva ndatotaura kune vanhu vandaigara navo ndikati mufunge ndatoona stand zvikanzi unonyepa ndikati zveshuwa handina kana dhorana ndakabvisai pano pandiri pamasvika nhasi handina dhorana ndakabvisai asi ndakaudzwa naprivhi kunzi endai munoudza landlord wenyu kuti mwedzi uno ndowokupedzisira kubhadhara rent ende zveshuwa ndichipedza kusakurisa pakangoita 3 days paita 3 days murungu wandaishandira kuSouth Africa ndisina tarisiro akabva nditumira mari 1500 US ndiye ndakakwanisa kutenga metro yese yokuvakisa akatumira achiti ndii kungotumira achingoti ndiri kungokutumira ndakurangarira apo mushure mekunge privhi amuka makuseni achiti mama murungu uyauya wataigara naye uyauya akupai mari asi mavaka imba yenyu mapedza ndikatoti hope kupenga ende zveshuwa zvakabva zvaitika neimoma zvinomboita 3 days mari yakabva yaita sei yauya ndibva ndatongoti abheta kutoita sei kutovaka kwabva ndatovaka musha wangu ndobva watumira ndo mafambiro andakaita kubva pakutanga ndokutobva kwalandlord kwamakanzi ndokutobva ndo mwedzi unokupedzisira kubhadhara rent ndokupedzisira ende zvakatonzi musamupe rent ende zveshuwa ndikabva ipapo ndisina kubhadhara rent ndichiuya pano ndichigara pana tane 2 weeks tapana ndopa akataura zvikanzi mama ndibva ndati zvikanzi njuzi inonzi Queen Elizabeth munoiziva kuti yaifamba nayo ndikati handizvisiva zvikanzi yaifamba nambuya neada ndikati iwe zvakuti hazvinosungisa izvi hazvina zera chi zvikanzi ndikutokuudzai kuti njuzi inonzi Queen Elizabeth inonzi anzi karuva
ndoyama kuti hanzi kariba here ameno mishona yacho zvikanzi dzaifamba njuzi idzodzo dziri 2 vakatungamirirwa nambuya neyanda. Ndikati muti mashoko kose ataure pane vanhu tinosungiswa tisi tienda kuchiri unongozvitaurira pana pachiita handiti zvikanzi mama sindati ndikuudzei takagara munomu angava manheru kuri kumapasi kwausina kutombodoka sere tingoti dzadza kuenda kuma to 7 pakangoita mumba muno makaita light ira rizi light makaita light rokuti tichitarisa imba yakaita kunge yaboka paroof apa pachita kunge papinda munhu anga negauni ranga risingaoneke tsoka kana maoko. Okay. Mumba ndibva masara mune chaedza zvokuti zvinhu zvakandinetsa kana kurara musi woga handinobatwa nombe ndichida kunyatsoona kuti chii chezvichezo chiri kuita sei chiri kuitika kwakaedza. Ndibva ndazoti mumwe musi ndakatovarairwa ndobva amuka zvikanzi mama ndibva ndati zvikanzi mhondoro inonzi gumbochuma munoiziva ndikati handizivi zvikanzi kochangamire danda ndikati handivazivi zvikanzi kochangamire dombo ndikati mazita kuti mwana wangu handimazivi ndaita mudiki ndaita mutete zvikanzi amuvazive ndikati handivazivi zvikanzi kutaurirai kuti mubate mhondoro idzi nokuti ndidzo mhondoro dzaifamba nambuya nehanda dzandiri kukuudza idzi. Saka ndakatora kunetseka zvaindirwadza ndinoda kutaurirai kuti zera racho nezvaari kutaura asi zvakadii zvaenderana zvachose vanhu vakanzwa achinzi ari kutaura zvakadai so vanoti chii zvinhu zvinorema zvikanzi muchandiziva musati mandiziva. Ndikati nenyaya yei zvikanzi muchandiziva musati mandiziva. Tagara zvapera zvehope tagara zvikanzi mama zvikanzi inini ndiri kufanira kuenda kudziva. Ndikati kudziva kunoitei zvikanzi ndiri kufanira kuenda kudziva. Ndikati kudziva unoiteiko zvikanzi ndiri kufanira nogesa. Ndikati kopana hapana mvura zvikanzi mvura iripo. Ndikati kusaka ikoko ronda unoitei zvikanzi ndoda nda kudziva ini. Saka ndakaona kunge mafanisi pane zvaruta sei zvarutaura ende kurwizi ikoko kuna unyani angasati ambosvika ende nedziva racho raitaura chacho anga asingaturizive. Ndakarara ndamuka kuseni ndiri kuti munhu arimo pai mumba ndiri kupinda mumba ndiri kutarisa ndiri kuona mwana mumwe wacho akarara ndiri kumutsa ti kweyo komwa kwari kupi mama ndisimbozivei nendakararai ndiri kuda panze ndiri kutendera ndiri kuti pamwe mwana wamaenda kuseri toilet ndanditaza toilet hakuna munhu ndabuda chivanzi hakuna munhu ndatenderera ndadii mwana uyu kwaendako but hana yangu yengondiudza kuti usaudze vanhu ndaita zvezvokubatwa hana zvezvekuti kana ndada kuti nei mambona ndonzwa chaya dzangu dzichida se dzichibatwa. Saka pfungwa dzakangoya dzangoti inini regai ndindi kurwisi asi kurwisi kwandofanira kuenda ndekuna unyani but kubopoma zveshuwa ndakamhanya kana vakanona ndichimhanya vaita mai hamenotaura kumhanyirei ndakamhanya kunosvika kurwizi kuya ndichisvika parwizi ndakana minana ndakamuona akapeta chisero ari pamusoro pemvura akapeta chisero ari pamusoro pemvura kugara akapeta chisero kudai wogotandavara pamusoro pemvura kuti tasa kudai akadai somaoko ake kudai
achitaura nhau dzaitaura ari ipapo. Ndichisvika akangotichedzera zvikanzi mwana woshumba wateera, ndaichiziva kuti uchasvika. Pandati ko watichienda yakaumba zvikanzi handisati ndakuenda kumba, ndine zvandichiri kuita, kana ndakuda kuenda kumba ndichakutaurira. Saka pamusoro pemvura apa munhu anonzi akapinda mumvura anonyura, kuyu akagara pamusoro pemvura chirudzi. Ndopakauya ndinoziva dzonzi njiwa todziti ndidzo Krimbani. Ndopakauya Krimbani 2 ndobva tasvika kugara mumvura dzakatarisana naye kudai pamusoro pemvura. Akatarisana neshiri dzipi idzodzo, ndobva atodzibata kudai maoko ake ari mumvura. Ndobva anditambidza kudai zvikanzi chengetai shiri dzangu idzi, ndodzanichafamba nadzo. Handiti nehanda wokutanga kuti azonzi nehanda munozvati zvairene. Ndikati ina handizvizivi. Zvikanzi nekuti aifamba anditiwana tushumba tuhanda. Saka ipapo ndipandakavhunduka, ndipandakatanga kutya kuti nhau dzakutaurwa pa dzaakudini dzaakundiremera. Apa njiva munadzo? Njiva ndakabata kuti ndichadzikanda pasi, ndaakutya futi. Mandzichengeta? Ndandzichengeta. Tauya nadzo tadzivakira chibhokisi mumba umo, dzakagara mumba umo chibhokisi. Sa imakamusiya ikoko mwana? Takauya tese akatota kudaro nemvura. Akazobva sei pamvura? Mvura akatasira ari kufulaya yangu dai, ngotanga ari kufulaya dai achitobuda. Ndakazongomona akunzei amira kutoti handei. Ndobva adzokera futi kechi2, adzokera kechi2. Sa mabva naye ipapo hapana chaakasikotaura? Aiwa hapana, akasvika ngoti dzitsvagirei pekugara ndo dzichanditungamirira mese mandichafamba. Ndokutsvaka ndokudzvakira, ndokutodzichengeta ndichitodzipa chikafu, mvura dzichitokura dzirimo. Ndobva zvamboti ganukei njiva dzetichichengeta. Ndikati ndakudzokera kubasa kwangu because ndoita zvemainingi, ndaita zvekusponza makombe evakomana kumazuva. Apa ndaisponzera kumandarweni. Ndikati arigei ndimbokudzokera makomba. Pandati gedzokera kubasa ndibva ndasangana nemurume anonzi Chakoreka. Ndati Machakoreka, ndine maini yangu, but maini yangu ndachida kuti mundibatsirewo kuti zvinhu zvangu zvinyatsofamba zvakaita sei zvakanaka. Zvakanaka. Chakoreka ayo oraiti ndazvinzwa, muzouya kumwe mazuva rodoka. Zvisho mazuva rodoka ndakaenda Vachakoreka vakandipa jira ravo regreen negate ravo vachiti chenda munoshandisa izvi kupi kumaini kwenyu mudzoke nejira rangu negate rangu. Ndati pakaita sei pakanaka munhu waMwari. Vakaenda kumaini ndobva vaenda vakomana vandakatuma vakaenda ikoko, ndobva ndasara nemwana. Saka pandakasara nemwana ndozuva raakataura kuti mama ndanzi handichaona ndabofu, achibva atoita bofu. Paubofu hwake hamuna chamaimuudza. Kuchikoro akangoita temu 1 chete, grade 1, temu yekutanga chete ndiye akagumira. Haana kuchikoro kwakaenda, but aiti kana akuda mvura aitonyora kuti mama ndipei mvura yekunwa, mama ndoda chikafu chakati, mama peni nebepa nebhiro zvaigara patebhuru achinyora ega kudai ari bofu. Akati saka munofunga kuti ndiri bofu handigoni kuona pane mugomo mvura ere. Aitofamba achidaiso musezvezvo kunzi kukamba hwema zvezve kufembedza zvezve otosvika ototora kapu otovhura bhaketi ototora mvura yako otonwa, ugadzika kapu odzoka futi ogara papi pangakagara. Ari bofu muchinonyonza kuti munhu haachadiwi, haachatooni, maziso kuvharikira futi kana kuita saini yekuti achavhurika. Todii munoziva panorwara mwana unombomanya-manyawo kuti ubatsirikane. Zvokuti kana vanhu vangataura kuti hanzi vakabatsira Privi, vane zvavakabatsira nazvo Privi, vanokunyeperai. Nedzimwe nhoroondo dzatiri kunzwa kuti vamwe vari kuti hanzi dzakavapa tsvimbo ndozvokunyepa. Privi anobvira apiwa tsvimbo.
tsvimbo ini ndakanditi enda unotenga tsvimbo ndoda kupingenyura goridhe pasi vana vangu vafa nenzara ndiprivha rutauro ndiprivhi ndobva zvanzi ndakaeresa zvikanzi tsvimbo yakaraiso ndobva ndaenda ndibva ndanoitsvaga tsvimbo ndibva ndaiwana ndibva ndainayo achihera vaivaiva makaona ndo vakaibvisa mupepa tsvimbo iyai ndichisvika padhoo mhepo yacho ichibva yapotera pamwana zvikanzi waita basa wandiigira donzvo ndiro donzvo randichafamba naro matima naese enyika donzvo rako iwe mera shumba harisi rako donzvo iri donzvo nderangu apo wanga wandienda notora donzvo rako ndikuyeresere kuti upinginure chi goridhe ndasvika panapa apiri kuganzi donzvo rarani rangu ndaari kufambisa chi matimani vachera vabvisa ngirikini vatambidza donzvo riya vayeresa donzvo ravo vaita zvavaita nedonzvo ravo zvikanzayo donzvo rangu risiye apa donzvo riendwa ramiswa pakuona panga pane shiri dzavo ramiswa ipapo zvikanzi shiri idzi ndichafamba nadzo ndakuda kuenda kunonzi kwagumbo chuma indikati ini kwagumbo chuma ndikuzive zvikanzi ndoda kuenda kunonzi kwachitewe ndikati ina chitewe wacho handiviri andimizivi toita sei ndikati aright chakoreka akanipa namba dzaamambo vanonzi Richard Mambo ndobva ndafona sekuru makadii ndatipo makadiwo ndati sekuru ndinokumbirawo musvike kuno ndobva vati aiwa nhau dzako uya kuofisi anditi ndobva ndasumuka pano ndakasiya mwana uyu ane dzimwe shamwari dzangu ndobva ndasumuka ndobva ndapinda mutauni ndasvika mutauni zvese zvaaitaura zvese akarara ndaimurekodha because aiti sokutaura kwatiri kuita ndokutaura kwaita ari kuupe zvokuti maitomuka mototeerera nhau dzese kubva padzakatangira kusvika paari kugumira muchirekodha chete foni ivapi ira ndobva ndanosvika ndobva ndanoti kurekodhi iyaya kuna amambo rekodhi ishi amambo ndipo vakati imi mwana uyo ari kupi ndamusiya kumba zvikanzi akura sei ndikati mwana mudiki haana mbokura ezvinei zvaane nai zvikanzi aiwa pindai mota tiendi tinomuita sei ndobva tauya amambo ndobva vasvika pano vachingoburuka mota mavo amambo mhepo yakanga yapotera yapfinya chisepo akagara vanzanzi vangu apa akapfeka chinyakare akasunga machira ane dende rake remvura ikunwa zvokuti zvaitika ipapo zvaityisa nesaizi yacho zvaityisa zvokuti ndiri munhu akashinga mwoyo zvokuti dai ndasinga kushinga mwoyo kana kufa dai ndakaita sei ndakafa pakaitika mashiripiti amambo vachisvika pano vachigara pakuona pane ngirikini yenyama katika bhokisi kenyama mhepo yakagara mumwe vanofamba naye anonzi mupostori dhiraivha wavo akagara vakataura zvikanzi unoziva here kuti ndini ndakakubvisa kwaungo uri anzi kumazuru mazuru machena kuti uye utambirane neni nekuti ndakaona kuti wakachena una kubata-bata ndichitarisa mazwi aitaura achitaurira vanhu vacho nditarise vanhu vacho vari kutaura izvozvo vanhu vanorema vari kubuda mazwi api iwayo ndipo vakaumbira maoko amambo zvikanzi muchemberi zveshuwa ndauya zvikanzi uri chirema ndinoda kuti ufambe ende ndiri kukusumudza kubva pauruchei apa kuti ufambe netsoka dzako utakure dare rangu kusvika rasvika kwarinoita sei kwariri kuenda zveshuwa amambo vakanzi bata ruoko rwangu ndobva vabata zvikanzi sumuka amambo vakasumuka vakabva mumba umu munhu anga ari paucheya vachifamba so kubuda panze apo kudzoka amambo kugara pacheya pano amambo ndipo vakati saka muchemberi takuda kuziva tochidii pazvadai zvana muchemberi
ndatinda kuda kuenda kwanzadzi yangu kwagumbo chuma kana kuti Chitewe. Zvikanzi inini manje ka Chitewe ndimuziyo kwaari. Chirega nditsvage munhu anonzi Mbare. Pamwe ndiye angati ruzivo nechi nemondoro. Zveshuwa vakaenda ndokunotsvaga Mbare ndobva vamuona. Zvikanzi aiwa Chitewe ndo pamakanda pakadai. Zvikanzi alright. Chienda iwewe Mbare kumondoro inonzani Chitewe. Unoti zvanzi nehanzvadzi yenyu neHanda. Ndauya ndimashoko andoda kusvike nawo. Zveshuwa Mbare akasumuka akaenda kwaChitewe akanopinda mumatare. Achipinda mumatare hanzi haana nyaya yakataura akanzi wauya kuzonditurira kuti hanzvadzi yangu yakauya. Zvikanzi naMbare ndo mashoko andauya nawo zvikanzi chiendai munomutora muuye naye papi pano. Zveshuwa vakadzoka Mbare tikasangana inini Mbare naiva Amambo. Zvikanzi pochiitwa sei? Amambo vakati kumhepo mwana aita mwana mudiki wamapfeka muchemberi. Imimi tozati maifamba netsoka. Manje mazuva ano chaachirungu. Kwakufambwa nemota. Saka takuchikumbirira homwe yenyu kuti muitakurei muchiguruguru. Ndakuchikupai chiguruguru kuti homwe yenyu ione kufamba rwendo rwese rwoda kudii? Rwoda kufamba. Richard Mambo akabvisira mota yake mudare ndo mavairara muchembero. Mimba iyi. Nazvina irare munhu ndo mavairara. Zvikanzi mota yake ichafamba neni kusvika kwandoda kuenda kaiwe. Zvikanzi hongu. Zvikanzi ndatenda. Ndasunungura mwana tsoka dzake nokuti ndada kuti afambe netsoka. Zvikanzi zvinomakati afamba netsoka vacho vanomuperekedza havakwanisi kudini kufamba netsoka. Iwe anofamba but vacho vanomuperekedza havakwanisi kufamba. Ndo vatiri kukumbirira tsoka. Zveshuwa ndobva vaita chivanhu chavo chavakanzi vaite naivo muchemberi. Ndobva vaita. Zvikanzi mota ndiyoyi tinenge tichitsvaga mafuta makati mudanda kwakati yosumuka. Zveshuwa mota yakauya pano ikatitora kumapasi 10. Tikasumuka kubva panapa pinda mutauni patasangana naNambare nanani takuenda kupi kwagumbo chuma kwekwe kwaChitewe. Chakandishambisa nechekuti tichisumuka mutauni kwakava takabva neshiri 2 dzewhite dziri kumberi kwedu kusvika tasvika pamba paChitewe. Idzi dziri mukadhibhokisi dzitinadzo tiri kufamba nadzo dziri mukadhibhokisi. Tiri kudzipa mvura, tiri kudzipa chikafu dziri muno. Zveshuwa takasvika kwaChitewe. Tichisvika vachiburuka so homwe yacho ichiburuka. Yakabva yataura kuti ndasvika pano ndasvika manje. Ndokutora jira ranga rakabatanidzwa reblack and white wakochekera apa. Vasati vamhoresana nevanhu vakatenderera musha waChitewe nejira ravo vanhu vakarara takasvika usiku baba. Tanga kutoita zvinhu zvavo papi ipapo. Zosara vanhu vomutswa timhoresane nevanhu tiite sei. Ivo vanga vatomuka kudhara vaChitewe vacho vakudzvowa vari mudende maro mavo. Vakati aiwa neHanda asati akuuya kunoko tinoonana kwachena. Zvikandangoda kuti ndikuzivise kuti zvandaireva zviya zvazadziswa. neHanda akadii akaturuka akauya. Saka tambirai neHanda auya. Yepano kwachena Chitewe mudzimu wacho wauya. neHanda mudzimu wacho wauya. Baba takavhunduka nechitiko chakaitika kwaChitewe. Munhu uya makamuona mupfupi kai? So. Akareba kuenzana nehanzvadzi yangu iyi ari paripasi apa. Kureba kudai izvo zvokuti unogona kutiza padhuwa. But hapane tambo. Kana uchirwarirwa unongoita SS. Takangoramba takangotarisa. Munhu wese aingoti achingoti soti chii chiri kuitika pano uyu. Achidhrowa ndo paakati ndakuchienda kunotaura nhau dzangu nani
nachitewa zveshuwa akabuda mbakapfeka kupfeka kwake akanosvika chitewa anga akavhara nenhingirikini anga akaganhura nemachira akasvika kanzi iwe ndinobedza saka vanhu vakavhunduka pazvakanzi nobedza chitewa ndovhaseka zvikanzi akubvunza matundu ake chitewe zvikanzi mairiziva here zita iri zvikanzi ayo zvikanzi ndozita rangu inokonzi chitewe zvikanzi kumbochimai rangu ndironobedza rakati kana ndouya ndichakudana nezita rani rako ndiro radanwa nasi saka nehandadi aturuka zveshuwa takapagara pachitewa kusvika hurumende ikaunza mota chikafu pakabikwa doro mota dzehurumende dzikauya kwete zvokunze ana amai mukusha kwakayamba kwawanda kutekwa but chokwadi chaibvarurwa ipapo vanhu vakazobva 1-1 ndo chokwadi chisingaputse ukama ndati vanhu vakabva chi 1-1 pakutaura kunzi iwe kupiwa makwati kudya makwati angu iwewe mhuri yangu yandiri kufamba naye ichitambura sekutambura kwaikuita baba takatambura manzwa asi hurumende yakaburitsa mari yasvika kumhene kuma 65,000 isina chayakaita kungoridza bira zuva 1 yotonzi 65,000 yapera hatina kana kusara kana kujusirwa kana airtime baba kubva ndichitanga kufamba nemhepo iyi ndakanga ndine mota 2 panapa inini 2 ndakadzitengesa pamusoro pedambudziko ripi remwana ndasingafambe netsoka ini baba asina asingazivi kuti kurwarirwa kunoparadza zvakawanda muupenyu ndizvozvo ndaitsvaga kuti mwana wangu adini apone saka hakuna munhu anotaura kuti inini ndini ndakaunza nehanda nehanda akauya ega akaturuka ega akauya nemashoko akaapakata kudai ende haana mari yaakapiwa kuti ibatsire padare rake ahana asi mari inonzi yakabuda ikoko satina kuiwa isu ini jinga mbereko ndiri panini nazvino ndiri kutambura zvaizvozvezvo ndakanachandina chini pani ndingori munhu mwana wangu ari kutambura futi vasinganzwe tsitsi nemwana akadai zvindinofane shungu nyika ngaisadaro mwana wayo haana kuzvidai fana kuenda kuchikoro baba manzwa ndozvinzi mai vake ini ndakwasamuendesa chikoro zvinodhura ndichishanda ndichindi kushandira mhuri yangu asi nhasi mwana wangu akagara pasango ari muranda wenyika mwana wangu ini nehanda akandiudza muna akati mwana wako arorwe mwana wako afa akaita mwana usatasire kuti anoita mwana usatasire kuti anoroorwa acharoorwa nenyika nyika ichamuroora ndeipi kana nyika isiri kudayira saizvizvi nyika ichamuroora mwana wangu ndeipi kana nyika isiri kudayira saizvizvi baba mwana wenyu munonzwa usei izvezvi kuti ndine shungu dzokuti izvezvi ndiende kunomuona asi kana nedhora rokuti ndikwire panoita $6 kuenda nokudzoka handina zuro ndizuro ndichitaura naye achiti mama mabva mandiramwa kudaro ndikamudza ndiri mwana wangu asandane mari ndonzwa kubatikana ndonzwa shungu kuti ndiende kunoshava ndinoshava ndichisiya mwana wangu ari mudondo kudai nyika inoti kudii nyika inoti kudii ichinzwa kuti hanzi mai vacho vakaenda kumazuro machena vakasiya mwana ari padondo paya munoti kudii imimi vanhu havana basa nemwana wake handizvo asi shungu ndo dziri kundipa kuramba ndakapeta makumbo ndiri pano
ndichingoti ndida kuona kwazvinodi kwazvinokumira. saka hakuna munhu anozobva akakunyeperai kuti ini ndindakaburutsa nehanda. Ende hakuna munhu anozofa akatodza kuti ndiri kuchengeta. Hakuna munhu ari kutaura kuti inini ndiri kuchengeta homweya nehanda. Manizvisa ndipapo homweya nehanda iri kutambura. Ndikabva kuno kuti ndine 2 cents dzangu ndosvika ndobvunza kuti muchembere muri kudei. Ndiri kuda hupfu, ndiri kuda mafuta, ndotenga. Muri kuzvinzwisisa? Asi ari kufira nyika mwana uyu. Vanofanira kuita zvinhu izvi vari chi? Aripo. Harisi dzimu romba mangu kai? Idzimu rechi? Renyika. Idzimu renyika. Ende harisi kuzofa rakasunungura inini chete. Nyika yese ndinoda kusunungurwa. Neari kuzvarwa nhasi neachazvarwa mangwana neachazvarwa sura mangwana wese anoda kuzezi? Kusunungurwa. Ada kusunungurwa. Saka kana vakaramba vakadai mhondoro dzese dzakapruvha kuti nehanda akauya. Anditika? Mhondoro dzese. Kubva dzokuMozambique. Takanga tinadzo kwachitewo. Dzakaungana. Kwachitewo kwangu kwakazara mhondoro. Tikabvapo tikaenda kwaChimawo. Kunova ndiko kunonzi kuDandi. Kuna Angwa. Mhondoro dzikaungana dzikati shiwa muchembere wawe. Tikabvapo tikaenda kunonzi kuTsokoto. Mhondoro dzikaungana dzikati aiwa muchembere. Vasvika. Kana muri kuda kunzwa zvizere nemabatira vakaita masuwo anonzi mbuya nehanda vachibata masuwo avo akatadzirwa nevakadzi vane vana vavo. Chedzai munhu anonzi Mashambe anova ndiye anga ari headman Tsokoto akachengeteswa Tsokoto nanehanda. Kutaura kuno anokudzi kuti nehanda hapana paakatungamirirwa baba. Vanhu vaisara kuno nehanda ari kuchitakishopu chatabva uko. Imi muchimhanya iye achifamba dondo rake akabata mumaoko achienda mwana nomunhu. Sango raakafamba 250 kilometers kune Dendemaro. Riri sango raasingazive. Asi vanhu vakamuona apfunya chisero. Achibvunza kuti gidi rangu rakanga riri munomu riri kupi? Mupupura akapupura akati zveshuwa gidi rakanga riripo rakazotorwa hamene nani wewe vakukandirana nyaya. Vakaenda padziva ravo ravaigezera vakati ngwene yangu yakanga ine tsanga apa iri kupi? Zvandiri kutaura izvi baba kana makatosumuka izvi makaenda kuTsokoto makanoona munhu anonzi Mashambe anokusanangurirai. Vakabva ipapo vakaenda pamuti wavo vakasvika vakati ko muti wangu uyu wakaoma nei? Pane zvamakakanganisa pamuti wangu. Vakadzokera futi padziva ravo vakati ko gate rangu rainge riri apa makariisa kupi? Ndo gati ranga rakabata pfumo yenyika makariisa kupi? Makaparadza upfumi hwangu. Ini ndauya kuzogadzira chi? Nyika yangu. Mashoko ambuya nehanda vakati ndauya ndatumwa namusika vanhu kuzogadzira nyika yangu. Ndakuda kuti zvipuka, miti, vanhu zvikurirane. Ndo mazuva avo. Saka baba musazombofe makanyeperwa muchinzwa kana tumwe audio tinge tichiuya chinzi ini ndakazodai nehanda. Nehanda hakuna munhu anonzi akaburutsa nehanda. Nehanda akauya ega. Mazwi andakuudzai paakatangira ndipapo ndo paakazoita kuti ndivhurike ndizive kuti chinhu chiri apa chihombe. Aiita mashiripiti akasiyana apa akapinda pasi petebho iyi. Aishona muno zvokuti maimutiza muno muchiti maya shato baba mumba muno. Bumbu raikura kudai kuita 9 months kudai baba. Totura mazipiro masikondena maomba aya tojekera musana kudai sokungoti bwaya pasisina chinhu amunhu. Matombo ayaiburitsa zvidhina zviri panze apa zvaibuda munomba kudai. Tsono maheja iri green saizvozvo zvibazi racho aingoshama kudai robuda mukano. Iye ari pano bazi richibuda mukano. Saka hakuna munhu anotaura kuti akaunza nehanda kana kuti akabatsira nehanda. Nehanda akauya ega. Munhu wandinokwanisa kuti nditende
Murunza ndine vanhu vanokwana kuita vaviri vandinokwanisa kuprova kutenda kwete kuvanhu kumhepo ndinotenda Chitewe ndinotenda Chimau vanhu vangani vaviri ndo vakazobata homwe kuti isimbe pakufamba kuti isimbe pakufamba kwete kuti iyo vaitotaura kuti nehandau yakakwana asi nhau iripo ndekuti homwe yake ndiye takuda kuti isimbe handitika saka vanhu ivavo ndinovatenda nokuti dai vanga vari vamwe vanhu vaigona kana kutomba mushonga akafa ani mazvizisa vaigona kutongomba vachiti kupa makoma asi vouraya nekuda kwokuti zita ranga ranetsa rikunzi nehanda nokuti izvezvi nazvo zvine ringonetsa ringonetsa vanhu kutsvaga mari naro ameno kuti vari kudziwana here mari dzacho asi nehanda achitaura akataura kuti ngavaidye asi kune wese anoziva kuti akadya chinhu chinonzi nehanda nezita rake zvese ndaakuzvida ndakutaurira kuti muzive mhuri yeZimbabwe kuti wese anozviti aizviti ndini nehanda nguva yakwana yokuti zvawakatora zviite sei zvidzoke ndo mazwa akataura izvezvi ani makanosvika paground pavari panei hapana chiripo chionai kuti imimi muri kuita against ne12 years mwana ne12 years wamuri kuita against naye haana kunotenga mudzimu wano kana inini pano handinamboenda kun'anga ini indozishandira baba shoma iyoyo mumba mangu munomenga ichindikwanira ndofunga kana makazvitarisa izvezvi muchingotarisa munochinyatsoona kuti nhamo yavo inenge iri nani inenge inoverenga kupa nevamwe baba ndinorwadziwa nemwana ari pagombapo pashavarunzi ndinonzwa ura hwangu uchienda kure kana ndakutaura nhau dzake noda kwokuti ndakatambudzika vese vamuri kuzoona vari kuzoungana nokuita sei nokudi avo vakauya zvinhu zvanaka kare mazinzvisa vakauya zvinhu zvadi zvanaka ndichibva pano ini ndakabva nemunhu anonzi Chihera ndichisumuka ndakasumuka inini Muchembere nemunin'ina wangu tiri vangani vatatu Chihera achibva azofonerwa akuuya kuzobika doro kupi achinzi doro rangu harinyikwe kana Chihera asipo papi ipapo pano amambo vakatora mota yavo vakauya kuzotora Chihera kuno vakauya kunaye kunomusiya kupi kumakandi ndiko akatanga kubikirwa doro ramihanda kumakandi ndo pakaziva nyika kuti nehanda akadii akauya ndipo vakatanga kutsikirira mhepo iyi nokuda kwokuda kudya kuda mari mazinzvisa ndipo vakatanga kutsikirira chi mhepo nokuda chi mari saka mwana wangu ari kutsikirwa nokuda kwokuti mwana izvo zvika makaenda makanomuti naye mwana wangu uda ndikutengere ichi andikuudza ndikuda chitoyi ndiri kuda bhora ko kana ndaa munhu mukuru ndotaiwa mari yemataura ishoma ndiri kutoida miriyoni handi ndizvo uyu mwana mudikika ndosaka mhepo iyi yakauya pamwana mudiki nokuti yakaziva kuti yakaenda pamunhu mukuru anotendeutswa nemari nokuda kwokuti mhepo iyi chiuya yakafukunura zvakawanda baba ngati vanhu vakanga vakaungana asi vakabva chi 1 nokuda kuti panga pabuda chinji chokwadi chemachokwadi kwete chekufundidzira nyaya dzanga dzakutaurika ini ndini mai vachini vakatakura neni manza kupinda mureba dzaprivhi ndinorwadziwa kuti nyika iri kudya ichirasa ichidii asi homwe iri kutambura iri koko yezvino mvura yakanaya iyi hapana rikuzati yakabva kupi mvura yakatanga kunayira pano mwana achitaura kuti ini ndiri kuda kugeza ndikuda kugeza handigeze mvura yemumba handigeze mvura yekurwizi ndichageza mvura yekudenga every day mvura yainaya muno muchitungwiza achimira panze apo wonaiwa nemvura kusvika zvanaka kana ingaite mabhanangana kana ingaite sei ingadii mvura yakatanga kuturutsa chaiko chaiko akagamuchidzwa dombo rinenge zai ratikafamba nari kubva pana hanzi kuzati takasara kwaChitewe here kana kuti takasara kwaChimau dombo plus tsvimbo yakatora mubako pana unyana apo isi asingazivi kuti bako iri rinotori nemuvharo weningirikini womufananidzo wefishi ndiye akanosvika akanorivhura bako iri akapinda achipinda takanzwa mupururu tikanzwa maoko isu achirira mubako
Evanhu vatakatsingaoni akabuda nedonzvo rake rakasara kwachimawo kunova ndiko kuchi kudandi kuna amba nyaya yendi kutaura inini mai vachinya kubereka zvinhu zvaifamba nemwana wangu ndozviziva kana vakada kuzvitsikirira inini zvakatangira pano ndepazvakabvira pano zvakafamba matima naesi zvikanzi kana ndafamba nezvinhu izvi ndichazodzoka ndichitora zvinhu zvangu mese mandaita sei mandasiya nazvino nehanda asati adzokera unotora zvinhu zvake mhaka nechikonzero hamusati mabika doro rekutambira nehanda pakudiwa kadoro rekuti mukuru achiziva kuti muchembere wakauya anozviziva sei muchiti mukauya kumatare makatururwa mashoko mosvika mumagarira vanhu vangani vakauya mudare vachiudzwa kunzi ende munondiudzirawo mwana wangu ari kutonga nyika ino auye tikurukure ndimupe mazwi ekuti nyika ino igona kusunungurwa nderipi izwi raakanotambira ndiani akasvika naro vanenge vachingoti kumukuru akusvikiki indo ndinofira kureva kana vachizonipfutidza vachindiuraya ngawai vandiurayi baba dai maitira mukanya ndofira mwana wangu muri mwene wazvo ndowandofira mwana wangu ndondiitasi ura wokubereka vanzi kumukuru akusvikiki atumwa nemashoko vamwe ndovanenda achiti aiwa asiriwe tanomwe izvo zvandi vakagadzira mwe zvese ndiye ndichizviziva kwavagadzira ikoko nendichikuziva asi vari kugadzira marara wavati ndiye nehanda wacho handiti izvezvi mumwe akutaura kuti ndini charwe akati nehanda ari kupi anakutaura kuti nehanda ari kugomba aitire kuti nehanda ari kugomba akati kutaura ndini nehanda aiwa akati ndini charwe akati ndiye charwe dai zvaibvira vakuru ini ndanga ndine chikumbiro nechichemo chimbonoenda kunotsikira kunorarako mangwana topindawo matare mochipandirwa matare chaiwo nemhepo mubve maziva kuti mhepo yakaita sezvishuwa yakaturuka ndati mhonduro dzese dzakataura kuti nehanda akadii akaturuka izvi zvazvava kuita zvava zvokutsvaga mari izvi kuti vaone kudya mari asi nehanda chaiye aripo pagomba nehanda akatara akati nini homwe yangu haigare muguta muzvivhitivhiti zvenyizvi wangu anigara musango ko venyu mukuvakira dzimba mumaguta imhondoro ipi yamakaone misvikiro charinonzi svikiro renyika rinogara muharare svikiro renyika rinogara musango baba richinhuhwa sango ndokunonzi kunhuhwa sango kwete zvavari kutiitira izvi marara avari kuita kana vasina kudzokera chaipo chaipo pari kudana nehanda aiwa ini ndopeta maoko nehanda anorwa ega ngondo dzake kutaura kwandiri kuti taritozvinzwa nehanda anorwa chi ega hondo dzani dzake sekurwa kwari kuita hakuzi kuda kwenyu kuti musvike pano varume asi ndiye anenge apfeka kuvanhu ani manzvisa achifambisa nhau dzake kuvanhu vapenyu nokuti kune vakafa vacho kwaari kuvafi vakatopedza matara avo kare mhonduro dzikauya dzikataura musi wa 14 December handitika dzikati isusu dare redu ragumira pano rasarira kune vapi venyava vanofema vanodya vacho vauya hainini ndii ndinosvika kumukuru chienda kane mashoko anoti zvanzikana omwe nehanda ndinoda kumbonotsikira kwakati ndinoda chiguruguru chekuti ndifambise kwaendembo ndikwaenda tsuro kana odzoka nzoka achitaura kuti hanzi akusvikike hatichaziva manje kuti kana vari baba vasingasvikike ndibaba rudzi vasingapiwa zvichemo nevana ndibaba rudzi vasingatambire zvichemo zvinenge zvauya nevana kana uchingodzi akusvikike saka ndi mukuru wani asi kuziva kauti wa mukuru wani ndo mamirira zvakuti nokuti mukuru wevanhu ka saka kana vanhu vacho vakuti iko kwakusvikike saka mukuru wani asi kuziva
dai uri mudzimu kataita yawo nedunzvi tozvitsa mashoko nechi nedunzvi saka nhoroondo yekuuya kwaNehanda yakakura baba. Handimbofa ndakaipedza izvezvi nekuti pakaitika mashiripiti akawandisa mazai chaiwo aiwo kwai aikona kutokushamirira kubuda zai richidowira pasapa haripwanyika haridi kutenda noripwanya dai motoona toti iyo kwemazai yekutoti kutobika majarini aibuda veselini kukwiri peturu dhiziri parafini zvese pano takazviona nemaziso aya. Muno maiti akashama su akati petru yake zombaketi kuti po hamaigarika muno yazonzwa kuti muno maita petru dhiziri pachinoi zvese zvaibuda muno mareza mabhodhoro zvivharo zvemakokokora hamuna chamunondudza baba. Zvimiti zvakaoma zvinyoro matombo zvidhina hamuna chamunondudzai. Ndisana kuti nhoroondo yekuya kwaNehanda. Nehanda akauya nemutsindo zvokuti dai asina kuya nemutsindo kana homwe yedu anisina kusangana naye dai makanzoti yakafa dai vakaiuraya. Okay. Takaspotwa isusu dande kwatatiro vanhu vakatishaya manzwa vachida kukidneta homwe vanhu vakatishaya achitaura kuti pano hapana anosvika musanyeperwe. Kana ndiri ini Nehanda ini ndaimbokuchinja yekuita zvimashango echibage nguva yehondo mozoti homwe yangu mungai mukaibata inini hamusati makuibata ichatonga nyika ino kusvika zvanaka. Baba kwakauya vanhu 12 ndimba kwete dzokufungidzira varume vaida kuti kidneta asi vakatadza kupasvika patatiri vakatadza kupasvika vakadhireva mota dzavo vakadi vakaenda. Ndisanda kudza kuti kuuya kwaNehanda kune nhoroondo yekuti haiperi ipapo zvakawandisa zvakaitika zvokuti ndine mwoyo murefu mwoyo mukukutu mwoyo wakasimba. Zvimwe zvacho zvaiuya hazvina zera neni asi ndakapfuura nemo. Wakarara mumbwa umu vachikumutsa sokuti mukaoni ona padhoa apa pane murwi wenyoka wakaenzana nedhoo frame munonzwa se yakaita hata kudai paunongoona kuti yauda kudhisapia unongoona ngopfakanyika chete so 2 minutes paona tege nditarise kumadziro ndizodaiwo hapasina chinhu yarowa pasi. Saka toti kukwaningiri kumakandi ndiko tikamuona akurwisa agari pamusoro pemvura akaita apenya mamushaya pamaiga tamushaya achitotamba nevana vamwe vana kuvabvunza hanzi hatina kumuona isu hatinambomuona tafamba sei kutera kumuona ari pamusoro pemvura paari muri kutarisa kumbiri kwerwizi kwako kune zibondo ranga riripo zihombe kudai so utoona shumba yakatsvukisa ziso so yakatorara yakatodaiwo yekuti imi mukuti mutize mumhanye mudi hapana muita kunge masungwa makumbo dachi handimunoziva kamba yakabva pasi ikafamba pamusoro pemvura kamba ndisanda kudza kuti zvandakaona ndakaona zvisingaonekwi. Saka zvese izvozvo zvinondibata ndikanzwa munhu achizotaura mashoko ekuti inini ndini ndakazoita kuti Nehanda azodai kana kuti ndini ndakazomupa donzvo
varume ngatisanyeperanei, ngatifambei nechokwadi. Idzo mari dzavari kutaura kuti hanzi vari kuda mari nekuti vakabatsira nehanda, vakamubatsira pakuti kudi nehanda vanomuziva vakamuona. Nehanda imhepo ikavhuvhuta panzadzi ungaibata mumaoko mako. Saka vanhu vakabatsira nehanda papi vanhu ivavo. Dai vataura zvokuti takabatsira amai vacho ndai zvibvuma, kwete zvokuti vakabatsira mwana wangu. Hakuna munhu akabatsira mwana wangu ndati imhondoro nehomwe dzemhondoro dzinopfekwa nemhondoro, chitewe nachimau. Manzona ndokuvengere chitewe nachimau. Ivavo nyangwe nyika yakanzi vari kuda kutendwa, vari kuda sei ivavo ngavatendwe. Mwoyo wangu ungatochene kuchena kuti mpu vanhu ivavo. Ndoda kuti machengetera vakaita homwe yemwana uyu nehondo dzanga dziripo. Mhondoro dzimwe ndedzemushonga, vamwe vaida kuedza kumbaya, asi chitewe waitaura kuti havana zvavanomuita. Akauya akasimba kare. Apa isu takutongosimbisa nyama, asi mhepo yakadii yakasimba kare. Imi mufunga kuti painokuburitsira iro baziro rehejiro, painokujira mukonde muti wakareba kudai ichipedza, mukadzija mukonde makauchera, asi mukadzi uyu akaudya. Munhu wangwana wewe akaudya katirikesi, mhondoro dzese dzakatarisaso. Akati anozviti wachona akanga auya nana Chiweshi, tiri pano paguru pachesango apa, pataida kukidnetwa, pakazofona baba wacho Mutota, vakati bvisai mwana wangu ikoko muine muzukuru wangu kwachesango. Chisvika pachesango ana Chiweshi vakati vanaye nehanda wavo, vakanzai vanga wai vasangana mwavo mudzimu wakazobuda kuna amai kunze kuti mwana ndiye apoterwe. Mudzimu wakazobuda kuna amai akati ndoda mashushu kuti nditaure. Mudzimu ndati ndoda mashushu kuti nditaure. Ini nehanda ndambobvira bikira mashushu. Akangoburuka nemashoko ake, ende zvaindiudza ndezvaita sei. Ende kubva achitanga mashoko ake, baba ini handamboenda ndabvira ndaenda kubasa. Asi aiti ndikangoti Mchembere, haini panapa zvinhu zvakaoma. Mamwe munane ndikona panapa endoda kutaurai ndiye Gasi. Gasi rakapera. Ndobva wauya zvikanzi mama ndanenza aita mabhora panzapo nevamwana. Zvikanzi mama ndanenza ndikati Gasi rapera. Mchembere mine handina kana dhora mine ndora kuti ndinganopiwa nani mari kuti ndisechi. Gasi zvikanzi mari yekuita sei. Tikati yekuti titenge kagasi. Zvikanzi handi mazai ari miro, ndoda kubhoirisa mazai ndoje mazai. Ndozvataidya kuhondo manizvi. Taidya mazai nenyama, kana ipapa anodya nyama. Kushayiwa nyama yakanoda nyama yakaoma nemazai ekubhoirisa. Ndikati ndobva aenda pasitova, akangopfeka ringi rake so mumaoko, ndobva angodai suruku rekudai zvikanzi mama batidzai Gasi. Ndobva ndaseka ndikati kwakuitisiwa manje, Gasi rapera, igonzi rinobvira. Ndakaribatidza Gasi manzo, ndikabika ndikafunga kuti richadzima, ndikapedza ndikabhoisa mazai ake akapera, ndikabika masipageti ake akapera, ndikagadzika beans. Beans dzikaibva ndikabura. Ndikutoona kuti Gasi rikutoenda kai. Zvinezvi chokwadi zvichikuitika pai. But zvakaitika baba. Ndakazosunga ndichienda kwachitewera. Gasi iroro ndakarisiya richibikisa vakomana vaigara panapa. Vakazondifonera kwaane 2 months kuti hatisisina gasi. Ndobva ndatopindurwa, vachindifonera vaitofona, homwe yacho yakagara apa, homwe yacho ndibva yapindura zvikanzi eka usisipo, rapera ngavachijusa. Ina handina kutorerai kwana ndambo chovhaka eka ngavachidiwa ngavachijusa. Ndiri kutaura zvakaitika pana achihera nyaya yegasi vaneiza yakaitika vari papi? Vari pano. Vari pano. Yegasi. Saka vari kuhumanava
inaudze kuti chi vakandipa nhamba dzamamboti ndichifambira nyaya dzemai zvemwana wangu ndakazoenda nazvo ndega zvisina iwo pai saka pavakaona kuti zvinhu izvi zvendezvechi ndezvechokwadi handiti ndipo vakuda kuedza kuda kukwana bhatawo ndavasakwani nekunyepa ngavauye nechokwadi kunyepa ndikwandiri kwandiri kuramba bosi hakuna munhu imimi saka tikati imimi pamakarwa kubva muchikura imimi makashandwa namaprofita mangani samaprofita ayo anichatira 1 by 1 muchapa motikari ndizvo mamwe handichatoziva kuti ndani alright kakana uriwo uri kutaura kuti hanzi ndini ndakadai so kokana usiriwe ari mumwe munhu nokuti ipapo pandatotaura ndichitoziva because paitoitika zvinhu izvezvizvi kunotori nevamwe vanhu vana ndakatogara navo muno zvinhu zvichitoitika izvi zvichitobuda but hatikwanisi kutaura mumwe wacho anonzi saru but handizoita anonzi sarani musikana wandaitosiyira mwana mumwe wacho anonzi maigira andaitosiyira mwana pano vachitondifonera kuti tasai vachitora mapictures so pandaiti anga ndakamona akadai matamo dai zviri zvidhina zvanga zviri matamo zvinobuda zvisina kana mate chakaoma kunge chiri kubva panzapa vakaona chaivo nemaziso havasi kukwanisa kuti tikuda kupinda ipapo nekuti tinoda chapupuka ndasei wozoti iwewo zvako vausati maaudio takutokunyepera zvakazenge zvikazoti ani indakabatsirwa nyaya dzemaini yangu iyi hana kubatsirwa panyaya dzemwana uyu ngavabude panyaya dzemwana uyu kana machida kuti inini naiwe tizomhoresana kana kuzotaudzana nokuti kune vakatoona zvinhu izvi zvichiita sei zvichiitika handisi kutaura zvinhu zvomufanira zvokuti ndiri kutaura zvokunyepa ndiri kutaura zvezvinhu zvakatoitika vanhu vakadii tichitomhanya nemabhaketi so kuti ivasalini kai vasalini baba kuti munotonombora motozora makatoenda makatotsvukira kumene kutoti munotogona kutotora kuti waitotokaita idira kuti glasi raitozare yokuti unogona kutoita 3 days chibika muriwo zvichiitika muno asi ndikakudza kuti mindani yese yaitika hapana kana next door inozopupura kuti ndo zvakaitika asi andikudze muvanhu vanga varipo vana ishamwari dzangu mumwe achagara kumberi uko mumwe wacho hamene kwaava kudema uko vanocha upupu hwezvinhu zvavaiona zvichiita sei zvichiitika kwete zve ava vari kuda kuvharira mhepo kuti hanzi muchazonyara mangwana takutaura kuti uyo hasi neyanda ane mhondoro here munhu aitaura mhondoro yake inonzani inokunda mhondoro dzokumozambiki dzakauya dzikapurwa kuti shuwa muchembero vaita sei vasvika wozotiwo kang'anga musha kang'anga musha kana kari kutaura kang'anga musha kana tichinoshopera ngatishopere madzinza edu kwete kushopera kumhepo kumasvikiro regai masvikiro aite basa ravo anditika masvikiro ngaaite basa ravo masvikiro akataura kuti nehanda auya alright dai anga asiri nehanda ana chiweshe vaizosvika here pakuburitsa mombe nembudzi vachisarenda kuti muchembere zvinhu zvipfuwo zvenyu zvamabvunza izvi vakazviburitsirei maburitsa zvipfuwo mamupa mamurasisa dendemaro akati inandirasiso dendemarini nehanda akanosvika ega padendemaro akataura akati vhurai dhoi ndipei tsvimbo yangu ndipe tsungare yangu ndipe ndiro yangu kana makaona akapfeka chewaiti musoro ndo tsungare yakataura tinoiziva isu takatoiziva musi iwowo bungu achibvunzwa nanehanda bungu ndati tsungare yangu burisa undipe ndipfekei utsungare vanhu vakati aiwa imbomira kuipfeka zvikanzi mundimisei munofa zvikanzi mundimisi tsungare yakangoti vachiitambidzwa kudai achipfeka musoro mwanasikana womunhu netsvimbo yake achisumuka achidzoka kunozvenga ngoma mukadzi wamakaona uya uya kana mhepo yapotera munoramba kuti ndiye imi baba anochirika mukadzi uya uya zvokuti munonyatsoona kuti pana pashuwa dzimu guru rairese rasvika unoona mudzimu yese inoenda kunorara uko kana mukadzi uye akutaura hapana mhonduro inoti vese kumhonduro dzese dzinonzi ndidzo dzinorema dzacho hapana mhonduro isina kudirwa mukombe mitatu yemvura nemusikana uya uya mhonduro ichidirwa mukombe so ichidhova so kuti iyi kuita sei handi kubvuma kuti mukuru asvika saka vaiti pasina mukuru
kutova kuri kuti mukuru asvikaka hakuna mhondoro isina kudirwa mukombe mitatu yemvura pamhondoro dzese dzanga dziripo mhondoro. Saka Nawi iri kumirira papi Nawi ezvinezvi dare riripo raro kungoti pakuda kungoti mukuru kureva kuti ka mukuru wemhepo nemukuru wavanhu handizve mukuru wemhepo nemukuru wechi vochigara pasi vana vangani vochionesana kuti nyika yaiwa neitonga sei. Asi dambudziko riripo baba chokwadi chisingaputse ugama, hakuna munhu ari kunosvika nemashoko. Tikada kufukunura baba tinofukunura zvokuti nyika inogona kutokashamara. Mukuru akatuma munhu anonzi Mapanzuri, anditi mambo Mapanzuri, vakateera kutsokoto, vakauya kutsokoto, anditika vakasvika vakatora tichirara pasi pemuti pavhapo tisina zvokufuga, tichifuga mazambia. Vakadzoka vakati mukuru ndasvika ndawaona vanhu vai vari pasango zveshuma. Homwe ya Chimau yakabvunza yakati pano pane timiti tingani tiripo, hatina kuziva kuti ari kubvunza kuti pane vanhu vangani varipo. Tikati aiwa tiri vatatu, zveshona ndanga ndiri inini Achihera, iwo Muchembere nani naPriska munini wa Muchembere. Tisanga tiri papi ipapo tiri vangani tiri 4. Akadhiraivha mota akadzoka akataura kuti akazodzoka ndio pavakaya nechikafu. Ndipo vakaya nechi ndio chikafu chandakaona chatikatenderera mese matatu akutenderera kuti tataifamba tichiita sei tichidya kusvika tisvike pagomba. Zvaperawo pagomba ipapo ndio zvakaita perere gume. Kwakunzi kumukuru hakusi kusvikika. Maka nechikonzero chii kuti mukuru hakusi kusvikika? Mari dzavakapiwa ime chikafu kanzi chikafu mungatenge chikafu che 2000 here. Iwo wapiwa 10,000. Ndo pane nyaya kuti kwakuchadzokereka vakumira kuti chikafu cheche chitange chapera kuti vanozotanga unoti Muchembere vasisina chekuita sei chekudya kuti vanopiwa imwe futi chi mari. Vakuona kokujira manje vari kuseri kwani kwaMuchembere vachinoba mari kumukuru uko. Ndio nyaya iripo. Asi namai vacho panapa kana turi taze mafuta yakamboya pamba pangu panapa kunzi samai vemunhu vane mwana ari musango regeti vaigiro kana bhaza riri sipo hanzadzire kuti ndiwache hembe yangu ini. Ndakabva uko mhepo yataura kuti aiwa jenga mbereko chienda unozorora. Pawafamba pakwana. Ini ndasvika pamuzinda wangu ini ndakuchida kuti chivanhu chako chichiita sei chichigadziriswa. Sezvo ndakataura kuti mwana yaarorwe aite mwana, nyika ndaichiita kuti zvinhu zvavo zvichiti zvichigadzirisika. Vanhu vatumwa nemashoko endai nawo kumukuru, hakuna akadzoka nemhinduro. Saka wakasvika here zvinotoda ivo vachipindura. Handi muri kuzviona ndati nyaya iripo ndeyekuti kumukuru hakuite sei hakusvikiki. Ndio nyaya iripo. Saka vachitaura Muchembere vanoti masvikiro akavagamuchira nemhondoro handiti vakuchida kuti vana veZimbabwe vaite sei? Vakuchida kuti vana veZimbabwe vachiziva kuti Muchembere vakauya. Muchembere vakadii? Vakauya vari paShavarunzi pagomba ndepavari kugara. Asi chavari kuchemera vari kuti ndakuda kuti nyika yangu ichidzokera pachinyakare chekutanga mvura. Mvura ndiye vari kuti inofanira kutanga kudzokera pachinyakare. Vana vangu akubva iko zvino hapasina mwana achafa nenzara kana acharara nenzara. Saka mukazona mhepo vanhu makurara nenzara kwemimusa ino yaite basa here mimaimisa. Mamisa kapa amisa ndiani? Ndimi mamisa kava penyu. Asi mhepo yaita basa rani yadi yapedza kai. Mhondoro dzakati tasira kwamuri imi isu kwedu kuno kumhepo tapedza matari. Kwedu kuno kumhepo tapedza matari. Matari asarira kuno imi munofema. Kuno nefema vacho
ndiko kwaane godo kuitira godo munhu ane 12 years kukwikwidza nemunhu ane 12 years baba hakuna zvakadaro. Tichinovhara program pane pamati mimi kana muchida tinogona kuenda tinorara ikoko mopinda matare. Ndofunga tiriko kundakambotaura nyaya yenachera muchidimbo, asi pane patisina kuzoti tinyatsosvitsana kudai, nekuti taiti inini kuti ndipinde mudare ndozobuda nemashoko anenge ataurwa naMuchembere ndopa kuZimbabwe hazviite. Chikumbiro chedu chaida kuti dai mishini yedu yakumbirirwa kumhepo nekuhomwe yabvumirwa kupinda, mishini ndoyotapa mazwi aMuchembere yoburitsa yega kumhepo, nekuti tikazviburitsa isusu nemuromo medu tunzi akapota mbanje ane madrugs pane zvaari kuda, ivo vega zvakumbirirwa, ivo vega votaura. Isi kana zvichida kwedu kubvunza mubvunzo semabvunzo atikuita sei atiri kuita, onai Muchembere inini ndiri mutambo wenawo, ndiri kutaurawo ndakamirira ndiri kubvunzira vamwe venyu vari kunze uko, pakadai votaura vega tonozviburitsa. Asi kuti tinopinda imimi nemi wangu tinogona kuzviitawo, asi kuti ndizonzi ndinozviburitsa ndisaa Alright, regai ndikupindure zvangu ipapo zvishoma tibatsirana mauya kuti tizobatsirana ndizvozvo. Ini ndanchunonge zvanga zvakanaka kubva kuno inini nemi mhepo yoshedzwa mhepo youya mishini yedu isipo kana kuti mishini yedu iri mumotikari zvokuti hanzi kamba inofamba nemakwata aya ndizi mishini yedu iripo iri mumotikari mhepo youya tokurukura nemhepo handitika chaisingade kuonekwa handichamunomuda kunzwa izwi kwakuchikumbira mushini wenyu uri panze mhepo ichiita sei ichitaura iri mukati. Ndaona kunge zvingatibatsira handitika inini kana ndiwo shuviro yangu nekuti kana zvichitadza kutombogamuchirika kubva kuna amai vemwana kokuzoti kana ndainini zvipanoti panonetsa. Aiwa, nyaya iripo ndeyekuti kusagamuchirika kwandiri handiti inawo yekuti kune vakamhanya vachitungamira vachida kutora zvisiri zvavo kuzviita zvavo hanzi kudya chemupfupi nokuda kutora advantage yekuti vakareba vana, ndo nyaya yanga iripo. Saka nawo iripo ndeyekuti mhepo ine uchenjeri ndo uchenjeri hwayakushandisa kutungamidza imimi vapenyu kuvhura njere dzenyu kuti tikadai tinodai, tikadai tinodai. Handitika aya kwanasi regai tigumire pano sekunzwa kwamaita tichitanga chirongwa tataiwa regai tinotaura namai Nyakutumbura chioniso mavanzwa vachitaura zvakawanda ende hazvingapere pazuva ranhasi, asi tinoti shoko harivhikwe. If you think vari kunyepa kana muchiti zvavari kutaura izvi ndezvekupenga, mukana uripo, nhamba dzangu dziripo, tifonerei tinouya futi ikoko moskotaurawo divi renyu. Ticharamba tichikupai mamwe maprograms ane chekuita nenhoroondo yaMbuya Neanda. Pari zvino chisarai. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.
Oh,
For these and more stories, tune into Zim News Bet TV with Robert Tafumani.